Ini ndinorarama nekusveta ropa revanhu. Izvi ndakazvitanga pandakajoina Satanism. So I joined ndiri kuhigh school, of which zvaingove zvekunakidzwa. Not knowing ndichatozopinda mukunyura chaiko mazviri. Inotosvika time yekuti I get thirsty, zvekutoda kana a jug of blood. Then here and there it's a case of chero kungonanzva, I'll be okay. Please vanhu musangopiwe zvekudya kana kungochiva-chiva or kukumbirisa. People get tired, vanozongokuwanira mukukupa imomo. It's said so because sometimes you get initiated usingazivi, woramba uchitambura and uchikuvadza vanhu on top of that. It's like munhu anopiwa shavi reuroyi asingazive handiti, anotomuka kubuda asingazive, so siye tsika yekungokumbira ndapota hangu. Well, I knew what I was getting myself into. Ndine mari dzangu, in fact everything that anyone desires per life. Ndakadzidza pa very expensive private school, chaive mixed ma-blacks nema-whites nema-coloreds. So there was this white boy ndiye akatondipinza mazviri. Taimboita time yekuita dinner tichiri vana vekuchikoro, where we would drink blood of which handaiziva raibvepi. For me it doesn't matter nderei, as long riri ropa. Asi panozoita time yandinoda remunhu riri kupisa, that's when I can cause an accident. Vanhu vokuvara zvakaipisisa, ndomwa hangu ropa. And in most cases ndotosvikawo pasini yeaccident and start helping asi ndichiziva hangu zvandinoita.